Azvaiwa zukuru isaimanja kuchingamidza asekuru. Ewe tikuzidzwa sekuru. Makatiko sekuru. Bwaji asukuru. Hanzi munosimbere nasekuru azukuru. Aiwa tiri kundani sekuru kasimbira sekuru. Shabwino babweranso. Hanzi madzoka mudari muzukuru. Chokwadi ndadzoka. Ninkani yachiyani. Hanzi ndauya muzukuru. Ndauya kudzoka kwandaita ndokokuti kuuya kwandakaita pano. Muchizondibatsira pazvinhu zvamakandipa. Muchiti imini uchazozvionera wega pamunhu sefodya. Hanzi nemuzukuru asekuru ndadzoka mudare. Zvino rwabatira papiko? Hanzi zvino rwabatira papi muzukuru? Pamukomana uyo akararapo uyo. Wenjwaniwe muzukuru unayo. Ndini baba wacho. Anonzweyu. Mwana ari kubuda honye. Mberi neshure. Ziri kubuda pai? Mukati mehembe yake. Zokuti izvo zizvi mukatarisa so. Sibuka muzukuru. Urikise ufukure. Ari kubuda honye. Handisi kukwanisa kana inini ndoda kutotya. Ndikutoshaya kuti ndeita sei. Fukura. Kubuda kwadziri kuita. Kumberi kwake kwakazara. Werekana zvauri kurika. Rukauro rukonye asekuru. Ari kubuda rukonye. Zviri kuratidza kuti pane maronda asekuru. Zviri kubuda zvichibva mukati menyama yake anoratidza kuti ari kudyiwa nyama asekuru. Zvinoratidza zviri kudya nyama nekuti zviri kutaka nyika dziri mukati dzichibuda mukati dzichitanga dziri kubva nechenhengo yemberi asekuru. Dzichidzoka kumashure kwake asekuru. Rakanaka. Iwe bambo wacho anoenda kudondero. Hanzi anoendera kuchimbuzi muzukuru. Anoenda kuchimbuzi achibudisa honye. Neropa. Hanzi kuchimbuzi anoenda asekuru asi anoti panoenda kuchimbuzi ipapo honye ndo dzinenge dzichibuda kunga pakurasa mvura. Ndizvo here muzukuru? Izvo chaizvo. Zvakanaka. Ufukidze. Zvino iwe asekuru uri kuti kudine nhau iyi? Nhau ndiri kuda kuti inini andiripe mombe mbiri pane zvaakandiitira. Hanzi ndinoda ndiripe asekuru. Ndinoda mombe mbiri. Rakanaka. Hanzi rakanaka. Zvino iwe mchindarume. Iwe unoti kudine nhau iyi? Hanzi iwe unoti kudini iwe baba wemwana? Ndozvakaitwa. Hanzi murume ari kuti undiripe mombe mbiri muzukuru. Ini zangu ndiri kutendera panyaya iyoyi kuti mwana akakanganisa kuna baba ava. Inini ndinogona kuwaripa mombe yavo. Asi zvinezvi handina mombe mbiri idzodzo. Ndine mombe imwe chete yandiinayo. Mombe 1 ibodzi. Ari kuti pari zvino asekuru ndinokwanisa kuona imwe chete pambiri dzarehwa nemuzukuru. Ndizvo mchinda. Hanzi unorinzwa unotenderana nazvo ere wemuzukuru zviri kurehwa izvi? Ndinotenderana nazvo nokuti inini ndakasenza nababa wake papurazi ndiri foromani anoteedzera murungu. Saka ini ndinobvumirana nazvo kuti inini munhu anondiri pasi toda kuti tionesane tibatsira ndiburisane pachena chokwadi nokuti ndakasenza kwemakore nababa wake ndiri papurazi izvo ndiri foromani wepurazi rese. Rakanaka. Hanzi rakanaka here? Asekeseko. Timbobvunza mukanya. Timbobvunza yemningiri. Tinokuziva kuti nyaya yacho yakatangira papi kubva kupinda kupi. Tinotenda. Chiri musakasaka chinozvinzwira. Asekuru baba, pamakauya kuna asekuru chii chakanga chaitika? Inini pandakauya kuna asekuru paharanga yangu yandinayo ndakanga ndaona mukadzi wechipiri uyu. Maitiro ake akanga asingaite zvakanaka, akangoti asingabve pafoni. Ndikadai pafoni anga asingabve pafoni nguva yese. Saka ndakaona kuti pane zviri kuitika apa. Saka mandakazobva ini ndokubva ndauya kuno kwasekuru ndobva ndazonobata izvo zvinhu. Chokwadi abve pafoni bo. Ndinoda runyararo mudare wazukuru. Ndinoda munyararo mudare raasekuru. Iwe muzukuru usaturikidzanise makumbo. Tichiri kuvhunza. Munhu anotaura kana tichinge tamuvhunza ndopaanosumudza muromo. Anoda kutaura anogona kungotiudza kuti ada kutaura. Toda kuti nyaya iyi ijeke.
zvamakanga maona kunze kwepafoni zvimwe ndezvipi zvairatidza kuti mudzimai wenyu handiti ari kuita gumbo panze? Makamaonei kunze kwenyaya yekubva pafoni? Munhu wese mazuva ano akungogara paWhatsApp kana achitaura nemamwe madzimai eruwadzano kana kuti kuve pafoni hakusireva kuti munhu ari kutaura neboyfriend. Imakamaonei? Ini ndakanga ndaona message mufoni make ndoya ndakanga ndaona ndopandakazotanga kuona kuti chokwadi mukadzi ari kubuda panze achibuda panze achipinda ndaona message yekuti chi imbonyarara ini. Message yaitaura kuti iwewe ndoda kuti kumanheru nenguva dza7 murume wako paanenge abvapo tuye tizoonana, ndakakumirira pano pasango. Ndo yekutanga ndo yamakabata iyo. Ye number 2 akati zvatakaenda kuhotera paipai wakandigonera. Ndiye number 2 ndopandakatanga kutora matanho nini ipapo. Mameseji aya mune pamwe here pamakamasevha kuti muve neumbo hwekuti ndo zvakanga zvichiitika? Handina kuwana pandakasevha nokuti ndakagumbuka zvinorwadza. Pane imwe nguva yekuti unokwanisa kuziva kuti mwenga unenge uchi mwoyo wako unenge usingagare zvakanaka. Mudzimai wenyu anonzani? Janet ani? Kurauoni. Tete Janet, muri kunyeperwa here nababa? Aiwa. Handisenzesi mashoko akadaro mudare muzukuru. Tinoda kurunyararo imbonyarara kana muri mudare muzukuru muchitedzera makwara ari kuzvunzwa. Teedzerai makwara anenge achitaurwa mudare wazukuru imbonyararai ruzha. Zukuru. Ruzha mudare kako. Tevera kutaura kuri kuita sekuru wazukuru. Tete muri kunyeperwa here nemurume wenyu kuti akabata message? Akabata nenokuti hapana chaanoitamba macho zero, ndinongogarira kudya chete. Ndozvanongogarira hapana kana chinoitika, saka ndotadza nekubuda. Chinoitika chamuri kuda chisiri kuitika chii? Bonde chairo hamuna mumba. Makapedzera kuita bonde rini? Handitozive kudhara chaiko. Vabvunzei avo. Pamunovati yaitite bonde vanoti chii? Vabvunzei. Aiwa, ndikubvunza imimiwo. Ivo ndavabvunza vakandipindura mibvunzo yese. Imimiwo makavabvunzawo vakati chii? Ivo vanoramba kuti ndikatongoroda iso vanongoramba vakadaro. Saka arera apa ndiani wenyu? Auyo munext door wenyu. Chaita kuti auye kuno kwasekuru chii? Handisi kuziva. Hamuna zvamakamboitawo naye imimi? Pane zvatikaita nenokuti hapanawo zvavaita ndopandikazokwanisa kuzofambidzanawo neiyeyo. Manengo yakadi minyararai. Manengo yakadi muchifambidzana? Hatandani Time kubva makuseni kusvika izvinei time ka? Mwedzi chayakatoma. Mwedzi yakawanda. Kubva gore ripi? Akatanga mumwe ndiani? Ndimakanyenga murume reka kuti murume ndiye akanyenga imimi sekuti muri kutaura kuti makanga muine nzara yebonde, saka zvikura here kuti ndimakanotanga mukomana uyu? Aiva handisi ndavamutanga. Ndiye akakutangai? Sezvo munhu waingouyombamba. Zvakatora nguva yakadi kuti mubvume? Zvakatotora nguva. Ndiwo mazomubvuma? Ndakatomubvuma nenokuti hapana zvavaiitamba macho, kungogara nepamusaka pevanatete vava vakangonditi enda kudhara. Chikomba chenyu chinonzani chakarara? Chikomba chenyu chakarara pachinonzani? Munext door wenyu? Sidi nani? Asekuru? Kutaura ine vazukuru venyu timbonzwa. Ava ndavada kuvapa mukana wokutaura. Tete, muri kwekutanga kudhoo. Ndambokunyararidzai. Imi ndimi ani? Ndini mukadzi womukuru. Ndimi mukadzi womukuru. Sekuziva kwamunoita amainini vakaunzwa kwamuri zviri official? Ndaisingatozivi kuti chii chiri kuitika, but ndaingonzwa nemakuru. Saka baba ava vari kuti mukadzi wavo asiri mukadzi wavo, iri girlfriend here? Haisi girlfriend? Baba vakaroora here? Ari kutaura ndiani?
tete hanzvadzi yababa. Amai guru muri kuti hamusi kuzviziva kuti baba murume wenyu akaenda akanorora mudzimai uyu. Kuti muno masekuru toda vanhu vanotaura chokwadi. Hatidi vanhu zvauri kuita izvi nemukadzi uyu vaitora zvinhu zvangu ivava vachitora zvinhu zvangu vachitengesa vachinourora mukadzi uyu zvandisingazivi ini ndasingatozvizi ndichinzwa nemakuhwa vachindiudza vanhu kuti ndozviri kuitika. Saka ezvizvizvi akazotouya kumba akagara kumba nababa. Saka ezvinezvi ndakunzwa kuti izvoni akagara ari kumba kwangu takagara tese tiri pamwe chete pamba. Kongo yakati kubva rini? Tane 2 years. Muri mesa amai guru naamai nini? Saka zvimwe zvizhinji zvanga akuita zvacho zvisinganyasi kunzwisisika. Saka inini ndikutoshamisika kuti baba kuti hanzi bonde mumba hamuna, kuti hanzi bonde hamumba hamuna. Inini handisimbona kuti dambudziko rebonde. Ndimi kama makagadzira. Ndakagadzira nini? Ndimi makagadzira. Ndinombogadzira nini? Nekuti mukana muchita hamusi kuona zvamuona. Aiwa. Ino mukunena kuti munandikonza ndini. Chifukwa chakuti ine Zvinoda runyararo mudarera asekuru wazukuru. Ataurei mumwe chete. Imi sei muchiti amai guru ndo vakagadzira murume wenyu? Mune umbowo here? Makaintroducwa kuna amai guru handiti nemurume wenyu? Zvakaitika ndezvekudai so. Bamuninawo. Ndiani zita tete? Ndinonzi Silvia. Silvian? Silvia Makombe. Tinotenda. Pfuurai nyemberi nekutaura. Bamuninawa vakanga vachida kuroora sisi wake uyu ainzi Suzi. Saka Susan akazoshayika achiri mudiki. Ashayika kudaro semunhu anga akanga atipa chibage, wakati pachibage rari gore ra92 gore renzara riya. Saka wakatipa chibage tikapona zveshuwa nzara takararama, wakatibatsira nemari tikapiwa mari zvechokwadi tikashandisa mari iyo tikayambuka munzara zvechokwadi. Saka zvadaro Susan akazorwara akashayika achiri mudiki. Saka bamina wanga wakunetsa vachiti makandidyira zvinhu zvangu, mukadzi wangu ndiri muda mukadzi wangu sezvineiwo akazozvarwawo maini navo zvazvangoitawo maini navo ndo wakazoita chigara mapfiwa panzvimbo yaamaini Susan. Saka zvadaro baba hanzvadzi yangu inini baba wamainini wakazoshayika wakatosiya kurongwa kuti mainini waiende kuna bamunini usati wavo. Saka ninawo kuti zvazvagara zvingori zvazvagara zvingori mugwara kuti ini ndaizvisiwa kuti bamunini wakatipa chibage nemari tikadya. Asi ngapa makanditira kutsima. Pamusoro pemima mukandirodze nini pamusoro zvinhu zvakasiyamakona zvazvakuita manje zvakasiya zvarumbwana baba vako izvezvo ndakangogara. Mudarera asekuru. Saka zvadaro wanhingirikina baba wake vazoshaya kudaro wakasiya vati kana uyo akuenda ngaazobvise futi mombe pamusoro pemari akanga abvisa nechibage zvechokwadi mombe yakauya mainini vandobva vachizoenda kupi kumba kwavo. Wakaendawo nemakore mangani? Anga ine 15 years. Iye zvezvi mune makore mangani tete? Murume wenyu ane makore mangani? 65. Tiri kuona kuti ndo zvakaitika zvino zvakanga zvisina kunaka here kuti imi muchita imi masekuru handichakudei nekuti hamusi vezera rangu muchibuda mumba musati masvika pakuti muite gumbomba gumbopanda. Nekuti apa pane vana kapa vana vangu vanobva vachitambura dzandangoti zvinani ndichingobudawo kunze ndichidzoka. Mune vana vangani? Ndine 2. Nababa vakura zvakadii? Vana vacha 2 years. Vana vacha 3 years.
baba ndimakakanganzirwa nemwana uyo akaenda kumba kumwe. Makazozviziva sei baba? Baba vari kumhiro uko. Makazozviziva sei kuti mwana wenyu abatana nedambudziko iri ratiunza pasekuru nhasi? Ipapo ndinotaurawo chokwadi. Mwana wangu inini ndakaona abuda kudaiso. Akakuratidzai? Tatazviona. Saka inini ndiri kushaya kuziva kuti ndochiita sei. Aiwa, hasati asvika ikoko. Ndopandakatanga kunokumbira kuna baba. Ndabvunza kumwana uyu. Chii naye mukomana? Mukomana ndopaakazotanga kutaurawo neni, anga asikataure neni. Baba aiwa amai ningi achitaura zita reava. Indobva ndavaziva manje. Inda kugara kumusha iyo zvinhu zvandichagara kwaari kugara pamwe chete neava. Inda kumusha. Ndopandakazoziva kuti oraiti. Regai ndinotaura ndiri kutonyengererawo baba ava ndiri kukumbirawo kuti dai vangu andibatsirawo. Akaziva sei kuti rikawo? Iye akati ndokwazvakabva chete, hakuna kumwe. Nokuti zvinhu izvi mamiriro azvakaita inini handichaziva kuti ndekupi kwazvakatangira. Ndobva auya akasikotaura baba ndine zvinhu zvandinazvo. Vanhu vakatonitaurira kuti mwana haachakwanisa kana kufamba. Indobva ndauya ndomubvunzisisa. Naye shamwa nditaurire chii chiri kunetsa. Tarirai baba, ndotarira ndoone ari kudonha honye. Honye dzakadai so idzodzi. Pese pandirofamba izvozvi ndofamba naye ndakadai so. Saka ndiri kushaya kuti ndoita sei. Akaroora here mwanakomana wenyu? Mwana anga asati aroora. Ane makore mangani? Iye pache zvake ane 17 manje. Mudzimai waidana naye ane 29. Ane 29. Mambara aitoshereketa nokuti aitokanganisira mutaraunda. Saka ndanchikumbira vakurawo. Ndiri kutokumbirawo pamberi pedare izvozvi. Baba avade vangu andinzwisisawo zvandiri kuchema. Ndinovabhadhara zvangu. Shuwa ndinovapa mari yavo. Handirege kuvabhadhara. Mwana uyu apore awane kufamba. Sekuru, ndakachikumbira kuvhunza kuti musati mauya kuno kwasekuru, nyaya iri kutaurwa nemudzimai wenyu wechipiri yekuti makanga musingamupe bonde ndeyechokwadi here, kana kuti bonde rairamba kana muchinge masvika ikoko zvinenge zvinoratidza kuti makasungwa? Chokwadi kumukadzi mukuru uyu. Bonde ndizvo zvakanaka, hapana chinonetsa. Manake pandinoenda kumukadzi mudiki zvadhakwa, hakuna chinhu. Ndouya kumukadzi mukuru zvinhu zviri kubuda. Ndoenda kumukadzi mudiki zvinhu zvadhakwa. Kuda kuti uyu ndiyakandigadzira, ndamene anandikonza. Mudzi wakare kwamapurazi, kugara kwamapurazi, kugara kwamapurazi. Taurai mwe chete tinoda runyararo mudari. Mudzi wakare kukhala kwamapurazi. Timachita ngati nkuku. So pano uyu anandimanga uyu mukadzi asakande. Anandimanga ndifuna kufunsa kuti ine ndikabwera kwa uyu tikati chite pasa zvimaenda bwino bwino, zimaenda bwino bwino, popanda choshupa. Koma ndikabwera kwa uyu palibe kulibe kwata. Saka nezikundiwa wa moyo uyu anandimanga uyu anandimanga yasakande anandimanga uyu unandimanga wanji iwe tamveraka iweyo ndikabwera kwa iwe ndiwe mwana w'umuntu ine nachoka kunchisi kumalawo aiwa ine ipapa andipwa iweyo ndikabwera kwa iwe. Alright, tapanzwa baba. Runyararo mudari tinoda mumwe wazukuru. Ndini ndabvunza Jamudare rasekuru. vanoitava makatitira utsinye Taurai mumwe chete. utsinye wamakaita Ndaite rushamudare rasekuru wazukuru. tinyarare mudare rasekuru. Dai wanga wachiri kurarama zvino wakungovionera vega nhau dzavakasiya varunga. Asekuru, towedzerera kwamuri asekuru. Maita nekuti panguva yekuti titaure nevazukuru venyu kuti vari kunze vadzidzewo. Tatenda nekuti pamukana wekuti vataurewo. Vazukuru, teererai kutaura kwaasekuru. Zvazvinoita nai
Handi zvazvinoita nasekuru teereresa. Kunoparira. Bata kunoparira wazukuru. Ichi chidzidzo kwenyika yose dai. Kai nhasi saka matona tasvika pano. Rakanaka. Hanzi rakanaka. Iwe mzukuru. Hanzi iwe mzukuru iwe. Iwe uri kuti chiani ninkhani yako iyi? Hanzi uri kuti nhau yako mzukuru. Inini chandiri kuda ndechekuti munhu ngaandiripe. Ndikuda mombe 2. Chabwera. Nokuti ini ndakasenza papurazi kwemakore nababa wake uyu. Saka ndakuchimunyara nemhosva yekuti semunhu wandakagara naye asi ndoda kuti andiripe tionesane kuti zvinofamba tibva tanyorerana pasi. Chabwino, rakanaka nasekuru. Andairega kana munhu wangu uchidyiwa inini handingaregere munhu wangu uchidyiwa kai. Ndizvozvo. Aiwa. Chikuru iwe watendera kuti ndimusunungure naye. Hanzi iwe watenda here kuti ndisunungure? Ndazvipira kuti musunungurei. Zvakanaka. Asi ndofana kuripwa. Zvakanaka. Mzukuru, kudari. Iwe musane chete. Inini ndinobhadhara mombe 1. Yes inini. Odo kushambidza naye. Rakanaka asekuru. Asi Iwe ndichakusunungura musana wako sekutaura kwandakaita mzukuru. Hanzi iwe mzukuru ndichasunungura musana wako sekugadzitaura kwandakaita. Paunenge wadzoka ndokusunungura musana wako. Sekutaura ukaita sekuru paunodzoka mudare ndichakusunungura ndichakugadzira musana wako uchiita zvakanaka. Andazvinzwa sekuru. Rakanaka. Hanzi rakanaka. Ndazvinzwa. Chivi. Aiwa jekisai sekuru ndini ndakawasunga here. Ndiwe. Inini. Iwe suna ndimanga. Aiwa ini. Varanga yavunza isekuru. Asekuru kune vazhinji vari kunze uko vari kusangana nematambudziko akadai, munovakurudzira kuti vaite sei vari kufungidzira kuti madzimai avo haasi kufamba zvakanaka kana kuti murume wake haasi kufamba zvakanaka? Chakakosha mzukuru. Kuzvibata kwakakosha naye ndo chiro chekutanga. Zvekare iwe kana usingagutsikane nemudzimai wako, tsvaga nzira yekugadzirisa mudzimai wako kuti ange achikufadza naye. Variko vanodzidzisa kune zvinoitwa kune vakuru naye vofundiswa. Vamwe vanoti chinamwari variko vanoita zvipi izvozvo naye. Kumhuri yeZimbabwe ndiri kuti ini musabata madzimai avanhu. Honai pazvasvika nhasi uno zvakupa kuti vanhu vatadze kugadzikana mukati memisha yavo naye nekuda kwezviri kuitika izvi. Chokwadi ukauya kwandiri uchichema uchitaiwa ndoda zvakadai ndo zvandokupa. Handipi munhu chaasingadi. Chaunokumbira ndo chandokupa. Ini ndiripo kugadzirisa. Tinotenda. Mhando dzerunyoka dzamunokwanisa kuita dzakaingani uye munhu anosarudza zvaari kuda kuti zviitike kune munhu here ari kuita gumbo panze, handiye anosarudza ega here kana kuti imi mune imwe chete yemakonye yataona? Ndine nhatu. Ndine makonye. Ndine yekunamirana. Ndine yekusvimba dumbu. Nenhengo dzose dzinosvimba. Ndo nhatu dzandinadzo. Asi munopa mukana kuti munhu asarudze kuti unoda ipi? Unosarudza wega. Kana ari murume auya, idzi dzamuri kutaura ndidzo dzinoitika kumurume handizvi? Ko kana ari murume auya wachiti munhukadzi wangu handisi kumuona zvakanaka, panobuda runyoka rwakaita sei? Munhukadzi uyu murume kandiye akauya ka. Apo murume akauya apo. Watiwe wangoida kuzama kuti mudzimai akauya wachiti murume wangu haasi kufamba zvakanaka. Aiwa, murume akauya oti mudzimai wangu haasi kufamba zvakanaka, inongobata kumurume chete here? Haibate kumukadzi? Haibate kumukadzi. Kumurume. Kuti ndiye muparanjongo. Ndiye anochiva nemeso okuona. Hakuna mukaranga anopfimba murume kashoma. Vazukuru venyu vari kuona pasi rose vangada kuziva kuti imimi sekuru munowanikwa kupi muno muZimbabwe? Chakakosha ndechekupiwa nharembozha. Nekuti ndiri munhu wavanhu. Ndinogona kusimudzwa nedzimwe mhuri. Ndonoita mazuva ndiri kwandiri. Saka iwe nguva iyoyo pamwe ndopaunenge uchinditsvaka. Saka iwe ukachaya nhare dzako morangana nevazukuru vanodaira chinyi? Nharembozha. Munokwanisa kubatsira here vazukuru vari kunze kwenyika kuti mubatsira vari muZimbabwe chete? Ini ndinobatsira chero munhu. Chero varungu chaivo. Hongu. Munhuzve. Chero varungu. Varungu vanogona kutonamirana. Hongu. Chokwadi.
Alright, ndiri kupanzwa. Mashoko enyu mamwe amungada kudzidzisa takananga nebasa ramunoita panapa muchidimbu ndezvipi zvimwe zvamunobatsira? Yataona panapa inhasi ndeyerukawo urwu runobuda makonye tiri pano paSly Media TV. Vazukuru vari kunzoko vane matambudziko amunobatsira zvekare ndeapi? Ndine matambudziko akati wandei andinobatsiridza. Zvandisingagone ndinogara ndataura kuti aiwa izvi handizvikwanisi kutsvakawo kumwe. Kana kune kwandinoziva ndinokuratidza kuti aiwa famba wakadai unosvika. Hongu. Mashoma muchidimbu mamwe amakabatsira mhuri dzakapfuura nepanapa. Zvingava zvinhu zvinoita sekuti zvinotishamisei. Pane umwe akambouya akazvimba dumbu zvekare. Akanga asina kugadzirwa pano. Asi rwaive runyoka zvekare. Ini ndinokwanisa kuzvisunungura izvozvo. Koita zvenhuta izvi fukuzani iyai ndinorapa zvekare. Makumbo anodzimbikana nenyama dzawo ndinorapa zvekare. Muchiwanikwa ziya mataura kuti munowanikwa muri kupi? Kunonzi kuZimre Park. Tinotenda. Ndokwandiri iko zvino ndokune muzinda kune matare makuru. Ndokune matare. Vamwe vangada kuziva kuti tiri mustreet ipi? Road inonzi chiya tinozoudzwa nevazukuru. Munozoudzwa nevazukuru. Aiwa, tinotenda. Tinotenda maita basa sekuru. Tinotenda kuti tipinde matare enyu. Aiwa, vakanaka mzukuru. Tatenda. Sly Media TV, building bridges.